Thank you for tuning in to Zim Newsbeat TV. Vagari vekubhindura munzvimbo yeAirdrome vanonyunyuta uye vave kugara vakabatira hana mumaoko nekuda kwekudhurwa kuri kuitwa goridhe pakambani yemaChina akauya kuzoshandira pedyo nedzimba dzavo. Marezidensi emuAirdrome anoti vashaya rugare uye havasi kuziva kuti izvi zvichazovasiya vave papi. Aiwa, tiri kutyira upenyu hwedu nokuti taakutotya zviri kuitwa nemaChina magara tu. Togona kungomuka dzimba dzakadonha idzi. Kana togona kungomuka takafa tese because vane zvavanodhura mukati umu. Saka vanoti pavanozvidhura paipai maglazi aya anorira, unotonzwa kakuzunguzika, so zvinototyisa kuti zviri kufamba sei. Tinotori nevamwe vatu vane dambudziko rekuti masilingi ari kudonha, isusu pamba peda pakatombodonha maglazi tu, takatotya tikafunga kuti imbafa. Zvakaitika nguva izvi? Zvakaitika usiku. Kana muchiyoka nguva dzanga dziri nguva? Dzanzi kumapasti 10 usiku. Saka havana nguva here yekuti munotoziva kuti iko zvinofunga mapasti 10 ndo pavanodhura? Vanodhura chero nguva hazvina time because chero masikati kana kuseni kana manheru anongodhura. Ndazva muchiti pazvakatanga makatoti mbavha. Pavakatanga kuuya, ndazva kuti vane gore vari pano vachiita basa iri. Pavakatanga kuuya, havana here ndikuona kuti pamuri nepavarika padhuze nepadhuze havana kumbouya here mudhuze mamuri kuti zvisida vakatadza kuendawo kumwa seri kumaraini ekuseri kunovaudza kuti ndo zvataakuda kuita kana kuti taakushandira padhuze apa. Havana kumbouya here mudhuze menyumo vachikudzewo kuti isusu tisu tichange tichidhura apa kana tichimaina padhuze apa? Aiwa, havana kumbouya, havana kumbosvika kuno. Isusu tandine vana vedu vemunomubhindura vanga vachichera ipo pagarata apa, tandisina problem because kwangu kuri kungochera zvine runyararo zvisina kana chii, but ipo pazoya maChina apa taakutotya kuti togona kungofira mudzimba because hatisi kuziva zvavari kuita pasi apa. Pane last week pakauya mambo, takanoona pane zigomba riripo rekuti matipa anopinda pasi. Hatisi kuziva kuti matipa ari kupinda pasi ari kuenda kupi. Saka vana vaichera havo vachiripo here? Vakadzingwa nemaChina. Ndanzwa kuti pane matanho amakazotorawo. Makabatana here nevekuseri uko kana kuti imimiwo muri kwenyu mune gurupu renyu ramuinaro kuedza kuti mupasirane mashoko muchionesana kuti toita sei? Patakatanga pakauya chief Chipadzi, vakauya vana vadzingwa nemaChina mukati. Chief vakauya vakati hakuna zvakadaro, dzokerai pamabasa mushande. Vana ndokudzokera pamabasa ndokubva vashanda. Zvambotimirei zvemaChina izvi, but pakazoya mapurisa vakasvika vakadzinga vana vedu. Vavadzinga masara maChina chete zvekuti pane rodhi ripasera vakatochera rodhi, hapasina mota yevana vedu ichaendako, ndokwavaiwana kurarama. Saka kutoreva kuti isusuka vana vedu dzatova mbavha because kwakubiwa zvisingaiti, kwakubiwa chero masikati, chero urimo mumba havasina mabasa. Saka zvimwe zvinhu zviri kutirwadza izvozvo kuti susu vana vedu ndivo vana vemuno muZimbabwe, ndivo vana vanovhota muno muZimbabwe, havangadzingwe zvekudaro nemaChina. maChina akabva kuChina, saka zviri kutirwadza zvekuti plus nokuzokuvadzirwa dzimba kwatiri kuita. Dzimba dziri kukuvara idzi zvekuti tanga tichitozvishaya kuti tinoita sei kuti tiwanewo kwekuripota kuti chokwadi muri kukoshesa maChina here kana kuti muri kukosheswa isusu vana veZimbabwe, because tinoita kana tamuka takafa mudzimba. Pane kwamakambonoripota here besides ndanzwa chief chavakafambira kwakanga kuri kuti maChina abvumidze vana vanga vagara vachishanda ipapo? Pane mamwe matanho here amakazotora maonoti vana vadzingwa havachaenda mumabasa, vakungofamba vakungopepereka? Makazodzokera here kwachief kana kuti makazomboenda here kune mamwewo maorganization kana kuti mapato amunoona kuti aiwa uku ndokwatinogona kuwana rubatsiro rwekuti maChina aya anoisa? Tine mumwe anonzi Mugawa anogara pamusoro apo. Takangoendawo tiri madzimai nevarimowo vashoma. Tinomuti ndiwo neruzivo nezvegoridhe. Hatisi kuzoti toendawo kupi kuti tibatsirwe nokuti tichakuvadzwa. Mugawo ndobva azotiita aiwa regai tinyore tsamba, chimirai tinyore tsamba
iende kwainofanirwa kuenda tiwane kubatsirwa. Saka kubva ipapo tanga tisati taane pamberi patati taenda. Tsamba isati yapindurwa. Tsamba iyaita isati yapindurwa. Saka imimi rubatsiro rwamuri kuda mama kana kuti ndanzwa muchitotaura kuti makanga musitorina kwakuziva kuti ticharipotawo kupi. Rubatsiro rwamuri kuda nhasi uno mawana kwekuripota. Rubatsiro rwamuri kuda imimi kuendesa mberi kune vanokwanisa kukubatsirai nderwei? Rokudzingirwa machaina. Machaina ngaabve because haisi maini kai. Tumaini twechibhoyi utu haisi maini hombe yekunzi machaina angashande. Machaina anoshandisa zvinhu zvihombe zvekuti machaina anenge akuda kutofamba nepasi pedzimba. Zvino tiri kuda kuti vana vedu ndivo vadzoke munoti vanongocherawo zvekungocherawo kuti vaone mari yekungoriritira mhuri. Machaina anotoda mari yekutotenga dzimba. Saka isuda kudzingirwa machaina. Saka vana ava hapana kana mwana mutema ari kushanda apa? Hapana. Machaina oga oga. Machaina chete. Saka mamwe matambudziko amukusangana nawo vana vadzingwa mabasa nadzo zvekuti mbavha dzava dzawanda. Nyaya dzemadrugs dzakamira sei? Ndo zvavakutoswerera zvinezvi. Because havana chekuita. Vakutoswera vachingoita zvemutoriro izvozvo. Saka mashoko enyu ekupedzisira mama takatarisa machaina. Imi hamukwanisika kunotaura nawo ndanzwa muchiti hapana kana munhu mutema wekuti munokwanisa kunoti naiwe. Hapana munhu mutema. Saka mashoko enyu etitaurana isusu vanonzwanana mashoko amuda kutiwo tizonosvitsawo mberi vazokwanisawo kuenda nawo kumachaina ikoko vanokwanisa kunzwanana nawo ndeyekuti kudii? Haisusu chingoriwo chikumbiro chekuti muno munyika yeZimbabwe takasununguka. Tichikumbira kuti vana vedu vadzorerwewo pavakatanga, ndivo vakapavhura vakatanga kushanda apa. Vadzoserwewo vashande vaone kuriritira mhuri. Machaina ngaabve, machaina ane kwavo uko kunonzi kumachaina uko, ngaadzoserwe ikoko. Vana vedu vawanewo kushanda. Nekuti tichazochema kakanyanya vana ivava vakupera, vakubayana, vakuurayana nenyaya yekushaya mabasa. Aiwa tinotenda mama maita basa. Aiwa tinotenda. Nzvimbo iyi yave kudaidzwa kuti kumachaina pane mine iri kuchera goridhe. Pari kuputitswa madynamite, dzimba dzave kudonha marata, ceiling uyewo zvakare nekuputitsa mawindo. Kuzoti dust riri kusimuka richimhara pamuriwo nekupinda mudzimba kana mawindo asina kuvharwa. Izvi zvave kuchirwa nevagari ava kuti vanogona kurwara neTB uyewo zvakare nezvimwe zvirwere zvakasiyana siyana. Kuzoti kana iri noise hapana kana achanzwa mumwe kana vanhu vachitaura vari mumba nekuti noise iyi iri kubva pamaini apa hanzi ma1. Pakasvika Newsbeat news crew yakatambirwa nevagari venzvimbo iyi misodzi iri pamatama vachiti havachakwanisa kurara kana kugara mudzimba dzavo dzakasununguka nekuda kwekutya kwavakuita kufira mudzimba nebasa riri kuitwa nemachaina aya. Dust chairo chairo rinosumuka richibva mukati umu. Kana zuva rakuda kunovira kunoita kunge kusina makore, kunoita kunge kune makore. Dust rakakavha zuva. Dzimba idzi dzingoti zvinonyaya kungoti kuri kunaya. Pasiri kunaya munenge muri brown mese makazara dust umu. Then kudhura kwavari kuita maindo kwakaipisisa. Suppose havasi kumbotipa warning kuti takuda kudhura. Munongonzwa zvangoitika. Asi kuri kunzi vanoti sawo siren yekuti pa vanhu warning kuti takuda kuita ma explosives edu saka vanhu garai muri ready. Enda havana time munogona kungoti kuma 4 am. Wotongonzwa dzimba dzakutosheka. First time pamakanzwa dzimba dzichisheka makafunga kuti chii? Takaitofunga kuti pamwe ameno pamupfutidza kurira. But takazoona neactivity padhuze nepatinogara. Tozoona activity vakutakura zvinhu marori achipinda papa topatakaona kuti ndo muri kubuda sound iyi. Saka kumba ndezvipi zvakanganisika zvoti vanhu vanenge vavaka dzimba dzavo vashingirira vabatanidza tumari kuti zviite. Ndezvipi zvamunoti zvakudzoserai kumashure kubva patanga kuitika chitu? Zvikudzosera mashure ndezvoti munhu unenge une imba yako yaunenge wakavaka yakutanga kutsemuka. Zvoreva kuti wakutofanirwa kutangidza futi patsva. Masilingi ari kudonha mudzimba umu. Hazvisi kutombovaraidza kana.
but yedu takambogarawo secommunity tikanyora petition yedu ikaenda kunosiyiwa kuema but hapana response yakambouya ezvino patoi time ndongopa kutoda kuti kusvika 2 months yaendesiwa petition iyo but hatina response yatakapiwa kuti kana kumbonzi tudzonzi tainzwa nyaya yenyu pane zviri kugadzirisiwa vakangonyarara hatizivi kuti kunyarara kwavo ndikokuti vari kuzivana here nevanhu ivava kana kuti hatisisina sure because sitoziva kuti ndo vanhu vanotiprotecta kana taita problem tikanoripota problem yedu vanofanirwa kuti vatichengetedze but vanhu vanotichengetedza mai kana vakuti isisi tikanoripota havana chavanotibetsera nacho kutotanga nemawarizi kuti chii chiri kuitika. Tsamba iyi yakangoenda chete kuema yakaendeswa kumaofisi eema 3 kuti kudistrict province neimwe yakaendeswa kuHarare kwese kwakanyarara kwakangonyarara hapana kana chatakambonzwa. Tichida vanhu vanga vane mubvunzo kuti kukambani yacho ino ndeipi imbori kambani ipi iri kuita zvemining because tanzwa baba vangu vachitaura pano vachiti mamining kuno kwakawanda tina nitrogen mine tine mamwe mines ari munomu iyi nyowani here kambani yani nguva yakareba sei ichioperate. Iyi kambani haizi nyowani machina vane mines avo vari kuzasi uko ndokwavanga vari makore ese ndokwatinovaziva vari but zvino vabva ikoko havana kubva variko neapa pavabva vauya futi vakuchera futi ipapa padhuze nedzimba mudzimba tongoti mudzimba hatimboti padhuze kubva panapa tingati mameters kana makilomita dzimba apo kubva panotangira dzimba anogona kuita kana 200 meters kana 300 kana dzatorebesa kubva panotangira dzimba dzemunomu aerodrome dzimba dzekutanga nepavari kuchera pacho padhuze kungoyambuka road wakuto makomba vari kuchera. Saka hapana here akambonoitawo face to face navo before tsamba mazoita funga zvokuti chirega chiita kunyora zviri zvetsamba kuema. Nyaya dzakadaro manje dzinonetsa kuti isusu vanhu tiende tinotaurirana togona kusanzwisisana ikoko popesa paine noi ndosaka takanga tatora option yekuti ngatiite zvemutemo. Mutemo ndo unouya unotigaidha isusu unoziva kuti zvavari kuita zviri kubvuma isi togona kuti pamwe zvavari kuita hazvizi pamwe mutemo uchiti zvinoita saka mutemo ndo unofanirwa kunge uripo. Taifunga kuti sezvo takaendesa tsamba kavachauya vobva taenda tinotaurana navo toudzwa kunzi zviri kufamba sei but hapana. Maona kuti tsamba inaupindurwa hamuna kuzofunga here zvakare kuti regai tinyore imwe yetsamba tichibvunza kuti ko patakanosiya tsamba iya zvii zvamisa zvakare inyaya yeholiday yanga yakuaproacha kana kuti taakuzotanga zvakare next year. Zveholiday tingazvipinze zvedu but hapana because tsamba yakanyorwa holiday isati yasvika. Ndofunga izvino patove ne2 months tisati tatombofunga kuti tichasvika December saka isi takangotarisira kuti vachatipindura ndotakangotarisira kuti vachatipindura pamwe maybe vauda kuti tiende ikoko direct tinotaura navo ikoko amene tozvichapedzisira taita. Asi makatarisa tingati mafamilies mangani aaffectwa so far? Dzimba dziri munomu dzakawanda because tichitaura tisingataura zvokuti kupwanyika kwedzimba dust chairo riri kungoaffecta munhu wese. Mafamilies ari muno kubva kunotangira aerodrome kudai uko mafamilies anogona kuita 200 plus families ari kuaffectwa aiwa nedust riri kuaffecta munhu wese iyo haisi secret. Saka besides dust nekupwanyika kwedzimba ndezvipi zvimwe zvamuri kusangana nazvo zvichienderana zvakare nenyaya iri kuitwa iyoyo yemining? Besides dust nekupwanyika kwedzimba tiri kutya kuti ipapa vachipedza apapa hatizivi kuti pavachabva vachasiya vavhara here makomba aya. Tine vana haungogara wakachengeta vana vanogona kungobuda mumba vachitamba sezvomona vari kutamba murodha vobuda voenda ikoko monzwa kunzi kune mwana awira mugomba saka hatizivi kuti vachasiya zvakadaro here kana kuti vachadii plus hatizivi kuti iproper mining here kana kuti tiri kutongonyeperwawo zvekuti kuti imine registered yesiri registered. Asi kumashure kwamataura kuti kunotozikanwa kunzi kumachina kuzasuko vanovhara here pavanenge vapedza kushanda? Uko ndekwavo hakuna vanhu kusango hakuna dzimba kutori kusango uko zvokuti vanhu isusu hatine neactivity yavo yavanenge vachiita ikoko because aiwa kutori kure nedzimba unotofamba but kuma3 k's uchibva panapa zvazorodza kuuya kwavaita mudhuze. Aiwa mining yavo isi hatina problem nayo kuti chatisiri kuda ndichochi chedust nekudhura kwavari kuita ndozvatisiri kuda izvozvo. Vanogona kubvunza nhasi community kuti tazvinzwa kuti mining hamuna mhosho nayo
tokupa here topanana here mutemo kuti kana takudhura tichadhura every day na 4 o'clock kana utowirirana todhura every day na 6 o'clock takupai nguva kana kuti takuridzirai sairi nekuti kana mukanzwa zvadai takuita izvi kana kuti imi chamusiri kutongoda ndechekutongoti zvirambe zvichiitika. Because tikangoerera tangowirirana kakuti vakutipa time dzimba dzongoramba dzichitsemuka haisiyo solution iyoyo. Solution ndeyekutongoti ngavasiye izvo vari kuita, ngavasiye ngavaende kure, vanoitira kure vabve mudhuze, ndo solution chete iripo. Aiwa, tinotenda baba. Ndize kana mune mamwe mashoko ekupedzisira mungave nawo takatarisana nedambudziko kana kuti matambudziko amuri kusangana nawo kuno kuAerodrome? Mashoko angu handina, asi mashoko angu ndeyekungoti ngavasiye zvavari kuita izvi zviri kutikanganisa. Aiwa, ngavaregedze. Tinotenda baba, maita basi. Vamwe vanoti vave kutyira vana kuti vanogona kuwira makomba ari kucherwa achisiwa akadaro vakafira musezvo iri nzvimbo yekuti vana ndiko kwavaitambira nekuda kwekuti pedyo nedzimba. Vana vedu mune tuvana vamwe tinotovana ndevanongoita nguva usiku masikati chero nguva tinongodzwa chingodhura. Saka izvozvo zvatikanganisa zvakanyanya. Takamedza kutaurirana secommunity kuti Ward Development Committee takambotaurawo asi up to now hapana chati chaitwa. Saka tanga tichikumbirisawo sevagari vemuAerodrome sisu tisaka tiri kunyanya kuti affected kuti dai zvokwanisika kuti vakwanisawo kuti kumira kana kuti vaita mamwe precautions ekuti angakwanisa kuti vadzivirire kuti tisakwanisike kusangana nezvinhu zvakadaro. Ngati vanongodhura pese pese. Bindiro is a mining town, asi kubvara nokubvira tisangaone zvinhu zvakadaro. Because tima mines mamwe arimo, atinana Rain Mine, atinana Trojan Mine, asi all along tanga tisangasangana nezvinhu zvakadaro. Hatizwa kuti ava kana kuti maybe kana kuti vari kudhura padenga here, saka tinonyanya kunzwa zvinhu zvakadaro. Because tikutonzwa kuti tine vamwe vedu vatone dzimba dzavo dzinotone macracks. Ende uyezve kune vamwe vanenge vachishanda kuti munhu anenge ada kuzororawo asi zvese zvezvo hazisi kuchengetedzwa. Saka kuti marights emunhu ari kuvhiringwa, ari kukanganiswa. Saka tanga tichikumbirisa kuti dai zvaita siso yanoti against mining tinotoida chaizvo, asi tengeda kuti izvo mitemo yese maprecautions ese anofanira kuti aitwe ateedzerwe. Ndazwa muchiti yane gore rese. Karekesaka gore rese iri hapana here zvimwe zvaiitika kana kuti zvazongotanga iko zvino izvi? Tingati zvanga zvichiitika, asi taifunza kuti pamwe pane matanho mamwe achatorwa. Zvese zvanga zvichiitika. Saka zvatoone gore zvichiitika zvekupwanyika kwedzimba nekudhura ongo zvatoone gore rese zvichingoitika. Asi makambondoripota here panguva yacho kana kuti masitanga kusimudza musoro iko zvino? Tine group ratinaro, magroups atinawo mumawards edu. Saka takambotaura takamboita mwinyi tikapatochuzwawo komiti vamwe vakaenda kunana Emma, asi so far hapana chati chaitwa. Iyo Emma yacho hatisimuzwawo vachindikinana, dai tambopuwawo kana mawarnings, asi hapana kana mawarnings ari kuitwa. Kuzvirungoitwa chete kuratidza kuti hapana hanya nevanhu. Saka dai zvainzi taitaurirwawo at least, but yes, hapana chati chaitwa. Makanzelazi nema-MPs mati mambosvikawo here ikoko monyatsogara nawo pasi movaudza dambudziko iri? Ongo makanzelazi patutaura kuti tine komiti iyoyo, makanzelazi varimo ndovanoto mahead of the nyika yacho vayo varimo vari kutoziziva. Ongo vari kutoziziva zvinhu izvozvo, asi so far hapana chati chaitwa. Aiwa, tinotenda baba, tanzwa chikumbiro chenyu kuti dai vangokwanisawo kumira havo zvemining zvacho
nekuti hapana zvazviri kutipa, nekuti iko zvino takutosangana matambudziko ekuti kana uchida kuzorora wabva kubasa hauchatokwanisi kuzorora nekuda kwekuti unogona kungodhukirwa. Kove mabhipi manje zvirwere mudzimba umo, vemashuga nambuya nanasekuru vane zvirwere zvakasiyana siyana vari kurarama sei? Vese vamo varimo nasati kutaura kuti dai vakonsidhawo zvinhu izvozvo kuti munharaunda mune vanhu vakasiyana siyana, mune vanhu vane mabhipis, mune vanhu vane tuberculosis, nekuti dust, nekuti madzimai vanzwa nekutsvaira, nekuti dust riri kungopinda munhuwo, since we are close to that site, saka dust riri kungoya richingopinda mumba at any time. Saka tinenge tichidai vaconsider kuti izvo kune vanhu vakasiyana siyana vanogara mucommunity, ende vana vachikora even kuverenga vachinzwawo ndikadaro, so havasi kukwanisa kundikira. Saka tinenge chiti izvozvo nizvozvo ngazviconsiderwo. Tinotenda baba, maita basi. Senguva yekunaya ino, ruzhinji rwakabatira hana maoko kutya zvirwere zvinorarama mumvura zvinoungana mumakomba anosiiwa asina kufushirwa nemachaina aya. Tanzwa nematremors vakadhura, so tremors inosvika kuse kunoko, dzimba dzondengendeka, mawindo oputsika, masipesa vamwe akatokreka. Kana isiri nguva yemvura, unoona zvara miti yese inochinja kala kuita brown, all the trees, mashizha acho. Alright, mashizha acho esa anobva tenda kuita brown nenyaya yedust inenge chimbubva outside uku. Vakadhura kunzi kundengendeka, pese pasa kuswa kwese kunondendeka, unzwa mawindo, mafrench doors yedu izo mamwe acho patoni macracks, zvezva mufunge zvenyu. Saka takambotara kune vakuru vamwewo hamene uchifamba kusvika papo vatanzwa kwaya dust manje futi mumba munopinda fine dust, furniture yedu yese izvozvo kupera kwa 1 hour tebhura yanenge wasakupa kundasa kobhu rangu yashainawo kwadi kuona bazara kobhu ningi dust is so fine zvoti pakupedzera kapa pedzera tani chirwere chino chirwere zvomwoyo zvemudundundu ana vanonzani ana silicosis whatever nemira nemazita acho chirungu acho. Asi zvani nguva yakareba sei? Hazvozvi taane gore pekutanga panga pane vanhu vanga vasingapinde pasi underground, zvanga zviri nani. Izvozvi pane pakauya vamwe vakuru vari kupinda pasi manje vachidhura nemadhena vanzi madetonators. Saka ivo manje ari mbumbura dhasi richiuya panze. Tozotya kana vanhu vakutanga kuita zvemining vanouya munharaunda dzakavapoteredza mavanenge vachishandira, wokutsanangurirai imimi vagari vemo kuti tichange tiine zvakadai zvatinge tichiita. Vakambosvikawo here kuno kumachinese acho? Kana kwavari chete ingori hit and run, vakamaina vakaenda zvapera. Upenyu hwomunhu kuti azosara akaita sei hapana, anoona kana nzira idzi havagadziri. Saka pavanodhura pacho handiti vanofanira kutanga vaisawo kana ingava sairini yekudza vanhu vari munharaunda mavagere kuti be alert kune zvakuitika, pane zvavanomboita kana kuti vanongodhura chete munozongonzwa sairini kungodhura chete. Ivo vanene nesususu vanoshungu nezvakona pasi mugodhi chete kuti kune munhu ariko, kune vana vakazvarwa varimo mudzimba umo, they are still trying to breathe mweya wakachena, hazvo ari masa nazvo, chakudhura chete. Saka pane here vamwe tinoziva kuti manharaunda mune vanenge vakuruwo angava makanselas, maMPs vakambokwanisawo kuenda ikoko, kana imi secommunity kubatana 2 3 moronga chikwata chenyu kuti aiwa ngatimboendei pasaiti pacho tinonzwisisa kana kuti tonovaudzawo machallenges atiri kusangana nawo. Vakuru vakaendapo vakatozomboya kwatiri manje pane petition imba to imba kuti ndozviripo izvi todii, takatosaina mazaidi kuti aende kuema, kuti ema ndiyo zvinoenda nezvekunze kwanze nezvenevironment. Saka sovatini yakaenda zoti yapapo manje vakatouya vakuru vedu susu vakatimiririra kuti nyora zvakati zvikora kuti zviende kuvakuru izvo, but so vatangomirira chianza kubva kwavari. Tikonoti futi inguva yekunaya kwemvura, makomba vari kufukunura aya vari kuzomavhara here pavanenge vapedza paya kana kuti hakuna zvaakuvhara, hakuna zvadaro. Ndasara vanonzi hit and run, havavhari makomba iwayo. Saka hapana na development here yati yaitwawo munharaunda mamundi? Hapana, zero hapana nakana kana gore rese hapana kana chiti chatomboona isu panze pekuti ase
kungodhura dzimba dzipa dziputsika mahwindo izvo pane mumwe musoro akatora nzini yake yakatsemuka inonzi system yake yakatsemuka saka hapana combatshin hapana chii saka ipapo vakuru pavakauya zvichemo zvenyu muchivapa mumwe nemumwe aidoma here zviri pamba pake zviri kuitika pamba pake vamwe vakadoma vakasiyana pasi kuti ndataura izvi sofa penyu ndezvipi zvaitika pangu sofa yangu hapana zviripo asi but tirema manje inoti kana chiro ndagara mumba mangu inini ndichiona tv yangu inini vakadhura tv inoita masasa yakuona kuti hapana chiri saka kuchema kwenyu kana kuti rubatsiro rwamuri kutsvaga imimi takatarisana nematambudziko ese amuri kutaura muri kusangana nawo zvichida petition isati yadzoka kuti munzwa kuti zvichafamba sei kana kuti ema ichaitiwo kudii rubatsiro rwamuri kunyatsoda imimi takatarisana nedambudziko iri nderekuti kudii dai vakuru chaicho vagara pasi nevanhu ivava kuti vamire zvavari kuita nokuti upenyu hwakauri papa ndihwedu isusu nevana vari kuzvarava vachakura ndo varidzo yekuno ava vauya varingodhura vobva vaenda saka dai vamira ndo chikumbiro changu nini tiyamurike panyaya yehealth tanzwa zvirwere zvoona kuti zvikosoro kana dai zvavari vatomira vamiswa nevakuru vane mapowers to be malaria inguva yekunaya ipapo manje laki ndakugorera mvura ishoma zvaina makomba acho ari kuchera dai mvura yakanaya zvakazaraka tokora nemararia zve totofa mashoko enyu tikonotiko zvino sekutaura kwamuri kuita kuti kune vakuru vanokwanisa kuenda mashoko amungade kuvapa ivo pachezvavo vakazvimiririra nemabasa ese avari kuita pasina zvakare development iri kuitika munharaunda nekukanganiswa kwamuri kuita mudzimba mashoko amungade kuvapa ivo maichaina acho ndekuti kudii mashoko andingaupa kuti ngavasiya nazvo ngavamire kuchera asi kuti vachere papo chete aiwa tinotenda baba mova nechristmas yakanaka muchipedzesa kudai new year zvakare happy new year to you my daughter aiwa tinotenda baba Thank you for tuning in to Zim News Beat TV.